Tiri kusangana zvakare muchirongwa Nganonyorwa, chirongwa chatinoverengerana nyaya dziri mumabhuku akanyorwa norurimi rweChishona chamandorokwati. Tsuro ndisunge yomudlanda kasungwa, dapira hunanzva rwomutakunanzva, mutakunanzva wokuita kunanzva. Dapira robwa nesvimbo rikakwira mumuti, svimbo ikatyokera kumusana kuti tindi, tindi, tindi muti bvu. Muchikamu chapfuura, takasiya mutumwa Pavi achinetsekana nehondo yakanga iri pakati pemadzimai ake Siziwa naShamiso avo vakanga vachirwisana pabarika rake. Zvino zvakazoitika ndezvokuti Siziwa akanga azvitakura aremerwa oda kutopona asi ndokubva aramba kuponera pamusha akati bodo iwe mutumwa handingabvumi kuponera pano pamusha pako pane mukadzi nyina uyu ari kuda kundiuraya ko kana aine mishonga yake yaakatsira muchivanze chomusha uno uyu chokuti pakundopona ndigoita mareya mhuru kana kuti ndigopona chirema kana kuti ndigopona mapatya bodo handidi ndoda kutotsvaka kumwe kwokundoponera Izvi zvakashayisa mutumwa Pavi mazano. Ngatichinzwa kuti chii chakazoitika. Mutumwa Pavi nomukadzi wake Siziva vakapinda mumasango okuCheshumba padyo namakomo okuChipfene. Vaifanirwa kufambisa kuti vasvike kuGona zuva richiripo. Kugona ndiko kwaiva kumusha kwamai vaMutumwa Pavi, VaMagumbo. Kana naiye Mutumwa Pavi ndiko kwaakanga akurira kumadzisekuru kwaakasangana nomusikana ainzi Makanaka waakapfimba pavakazoparadzana akudzokera kumusha kwake kuChipinda kuti andotsvaka pfuma yekuzoroora Makanaka. Zvino akuChipinda ndokwaakapambiwa naMadzviti akandogara makore akawanda ari kuMadzviti kwaakadzoka aroora Siziwa. Ndokusvika zvakare ndokutora Shamiso mukadzi nyina waSisiwa. Zvino apo vakanga vava kuenda kugona kumadzisekuru aMutumwa Pavi kuti Siziwa agondoponera ikoko. Vaifamirwa kufambisa kwazvo kuti vasvike kugona zuva richiripo. Siziwa kufamba kwakamudhaka. Nguva yokubatsirwa kwake yakanga zvino yasvika. Izvi zvakashayisa mutumwa Pavi mazano. Mukadzi akanga asati achagona kana nokufamba kwese, ongoti chakwata, chakwata, chakwata. Akabata musana, akabata dumbu, akambokotama, akamira akafemedzeka, akambogara pasi. Cheshumba ndiyo nzvimbo yakanga yakaipa uye ichityisa kupinda dzimwe dzose parwendo rwavo. Kwaidzirei? Shumba yomucheshumba yakanga yapedzera vanhu vazhinji mumapiripolyo ehorikolyo yeryolyodzo dzomukati medondo irori. Miti yomuchakasara chesango iri yakanga yakaita kutsikirirana sorukweza rwemumunda mehurudza. Pamwe vaipesana nemirabaraba yomurabadira yenyoka dzemhungumuridzo, pamwe vachipesana neingwe kana kuti mbada dzaitorira pamusoro pamapako. Iwo mapere, kunyanya aya erudzi rwezvipere magondo, ainzwikwa kunguruma pamusoro pamapako uye mumasowe kunge hwakanga hwatova usiku. Vaisvika nepamwe pane mabvute emiti ainge rima ramanheru. Izvi zvaivabvundisa kufunga kuti kwaidzirei shumba yomuchipfene ingangosvetuka napadivi ichibva kumashure kwavo kana naiko kumberi. Vakapinda musango iri vachifamba vakabatana mavoko. Vava pakati pesango, Siziwa akatanga kufamba seainyura mumadhaka. Mutumwa aiziva kuti Siziwa akatsunga zvake, asi ndokubva avona kuti kutsunga kuya zvino kwakanga kusisabatsiri nokuti Siziwa akanga asisagoni kufamba kana iko kumira. Dai mutumwa asina kutozoita zvokubata Siziwa, iye Siziwa angadai akawira pasi kuti kurupu kwakadaro uko ndiye ranjanja. Asi zvino akamugama. Chete zvakatambudza mutumwa Pavi kuti otarisisa mukadzi uyu asisina simba, kana kuti otarisisa zvikara. Rumwe ruvoko mutumwa Pavi akabata zvombo, ukuvo rumwe ruvoko ruchindenderedza mukadzi kuti vasvike pakachena. Vakapawana. Mutumwa Pavi akagadzika Siziwa pakati pemabwe makuru aiti kuku kune rimwe dombo, uku koitavo rimwe dombo rakanga rakatokura, yakaita hwangwaridza inenge bako. Apa panga pakanakira kuti vaisakwanisa kuvonekwa nezviri kure. Mutumwa Pavi akasiya mukadzi wake ari mubishi rokurwadziwa nemimba. Iye akatsvaka paaikwanisa kuvona zvose zvinobva kumativi mana esango irori. Sango guru rakange rava kumashure kwavo, ukuvo mberi kwavo kwakanga kwangosara rwizi uye miti yaive yava mishoma. Mutumwa Pavi akaona kuti hakuna chiriko, ndokubva auya zvake ozendama nomuti agere pedyo nomukadzi wake Siziva. Iye Siziva akagadzika chitende chaiva novususu hwomushonga waivava waiti chi, uyo waaifamba achirya nokudutira paanenge achishonyoroka nokurwadziwa. Pamwe Siziva aimbozvisimbisa iye namutumwa Pavi vochitanga kutaura havo. Zvimwe kuda iyo shumba kwaidzirei yakanga yatodzidza kuti vanhu vainge vaputirwa nenhamo vakakangamwa kuzvichenjerera. Chinzwai zvayakaita. Yakagweva nokugwesha ichibva nokumashure kwomurume. Pfungwa dzamutumwa Pavi dzakanga dzasungwa nokuvona Siziwa mukadzi wake achishonyoroka shonyoroka, kubiririka nokubindirika, uye kutongofungavo nhamo dzebarika rake rakanga rakonzera kuti afambe nomukadzi akazvitakura zvakadaro mukati mechakasara chesango rakadai. Nokuda kwokuti shumba iyi kwaidzirei yakanga yazivira nokujairira kurarama ichiuraya nokurya nyama dzavanhu, iyo pachayo yakaziva kuti yaifanira kutanga yabata murume yozopedzisira nomukadzi. Mutumwa akati asimuke paakanzwa kufema kumashure kwake, achibva anzi dzvi setsuro yabatwa nembwa. Hakuna imwe dzidzo yake yokurwa neshumba yaimuudza kuti kana zvadai anorarama sei. Musakangamwa kuti mutumwa Pavi rakanga riri jinda guru rehondo mudunhu ramambo Chipinda. Zviri zvokurwa izvi yaiva nyanzvi yamandorokwati, asi apa zvino akanga anzi kwicho nechikara shumba yakanga itorivo shasha yokurya vanhu. Mutumwa Pavi akatsikirirwa zvokuti mavoko ake ose ari maviri akatadza kusumudza mapfumo kana masanhu. Zvose zvakanga zvatsikirirwa pasi. Kwaidzirei yakanga yatogwinyira kusevesa nejinda rehondo yamambo Chipinda. Zvose izvi zvakaitika mumeso aSiziwa. Kurwadziwa nemimba pana Siziva kwakambopera, asi zvino chokuita ndicho chaakashayiwa. Akapererwa. Zvombo zvaive zvatotsikirirwa kare nomurume wake uyo akanga atotsikirirwawo zvekare neshumba. Mhere yakaridzwa naSiziva yakangoita kuti shumba kwaidzirei ibudise maziso ayo nemazino ayo ichinanzvira nanzvira yakatarisa Siziva. Yaitorongedzera kusvetukira kwaari yozodzoka yopedzisa nomurume. Siziva akati chavuya chavuya ndokurovera moyo kudombo. Akasumudza dende rake riya rovususu rwaivava kuti chi, iro raive rakazara mishonga yakakanywa kanywa. Dende riya akarirovera. Dende riya akarirovera zvine simba pamahobi eshumba. Dende rakapwanyikirapo. Vususu nomushonga zvikachururuka zvichizadza maziso eshumba. Yakambozunza asi hazvina kupera. Yakaregedza mutumwa ndokusvetuka ichitizira shure. Kubondera bondera kwakaita shumba pamuti waivapo kwakafungisa Siziva kuti yakanga yambopofamadzwa. Shumba yatiza. Mutumwa Pavi akasara achingohuta achingohuta. Akatadza kusimuka kana kutotaura chaiko kwechinguva. Siziba akaedza kusimuka achida kuti atore mutumwa murume wake vabvepo iye ndokubva akonewa kusumukavo nokuda kwemimba yaimurwadza. Mutumwa Pavi akapepuka mukurya ndokusimuka achizvizunza kuti anzwe kana akanga asina kupwatswa nechikara. Akanzwa kuti akanga achakagwinya uye kuti akanga asina kana kukuvadzwa. Akatora pfumo rake nedemo ndokufamba achitarisa tarisa kwese achitarisa tarisa kwese kuti avone shumba iya. Akaivona yanga yatova kure ichikwira mugomo. Akafunga kuti yaive yahya kuti vatize hazvaigona nokuda kwaSiziva. Kwanhasi ndipo patasvika. Sokufunga kwako iwe, shumba iyi yakazoita sei? Yakadzoka ikavarya here? Ko iye Siziwa akazopona here mimba yakaya yamurwadza? Tozvinzwira muchikamu chinotevera.